Tisvikeyo. Amombe, tisvikeyo. Aisha. Sakuna vanhu. Wakusanano? Regai. Aisha. Ko zvamatakura padza kuseni kwakadai manangepi? Hau. Takananga ku-irrigation scheme zvedu. Andi takarima kaisusu. Tiri kudodiridzira. Aisha. Ko zvii zvamakarima zvinongodiridzirwa misi yose? Haiwa, togara takadiridzira. Apa saifoni hamuna kutakura. Saifoni enda nemudzimai pamberuko. Ayaya. Kozvo. Kundibvunza kuti takarimei? Kubvunza inini? Takarima. Haikona zvokutamba. Takarima mapotato, nzimbe, magaka, zvese zvirimo. Unoziva? Vakuru vanoti kutaurira kunyimwa. Handi unodzonera. Handi unodzonera. Paroshandwa. Hatinoshanda. Basa tinaro. Mombe. Chicha uri kutiitira? Ndaite. Kusunga dhongi nemombe zvinombodhonzerana here? Ndazokubata manje. Ndimi vanhu vaya vanga vasingauyi kuzowana dzidziso yatakapiwa nevesepe. Kwaona kuti zvirimwa zvavakarima izvi zvinoda mvura yakasiyana pakukura kwazvo. Ndosaka usiri kubva kuno. Ona kutsvukuruka kwaita chibagi. Watopedza fertilizer pasapa. Apa munda wako kwazara machakwi. Wakatovhara nemasaga nevhu. Vakomana. Ko ndatadze. Anditi kuvhara nevhu ndokuita kuti ndidiridzire zvakanaka. Wakumbozviona kupi izvozvo? Ando manenji chaivo. Teererai, uteererese zvandichakuudza pano. Kana tichirima mbesa, mumunda tinorima mbeu imwe chete kuitira kuti tidiridzire tichipa mvura yakafanira pambesa dzako. Wanzwisisa? Ndanzwa. Zvinotibetsera pakutengesa nekutakura. Hatizodhurirwi netransport. Ndio inonzi block system. Ndio iyo block system. Yezve. Okay. Chepiri. Kana uchidiridzira, tinoshandirwa kushandisa masaizi emasaifoni akaenzana. Tichiite inonzi 3/4 rule. Unoona, yekubisa masaifoni mumunda. Kana mvura ichinge yasvika pa 1/3 mumunda wese. Wanzwisisa? Zvese zvema3/4 tainzwa asi zvanga singapinde. Uchaona kuti machakwi ese anopera. Uyezve hauzomukiri kuno kuzodiridzira. Amazvo munoziva basa. Unoona ka? Chetatu, tinofanirwa kushandisa macheck plates kuvhara mvura. Mombe, kwete kuvhara nevhu nemasaga. Apa makanala akafa. Tsvagai vakomana nevechisikana vanogona kuvaka vagadzira makanala. Apa wandipa dzidziso yanga ndisati ndamboiwana. Ndogara ndichishamisika nini kuti sei mazuva ese ndomumukira mumini. Vanhu vese havasati vasvika. Asi hapana chinobuda. Hapana chingabuda. Hamuika kumusangano. Munofanirwa kusimukira pamusoro muchiuya kumusangano kwatinowana dzidziso kuti ivandutse kurima kwedu. Zvobetsera kuchengetedza mari nemvura. Kana nesimba redu chairo. Wabva watondiyeuchidza. Usadiridzira usati watanga kuona kuti chirimwa chako chinoda mvura here. Kwete kudiridzira. Unoona sei? Ukauya makuseni, tarisa kuti chirimwa zvako zvakanaka here. Mashizha asina kuwilta. Ziva kuti mwando uchiripo pasi. Chera zvakare mumunda mako nebadza. Wotora ivhu riya woriumba. Kana rikabvuma. Ziva kuti mwando wakanaka. Wakanaka pasi. Asi kaona chingofushunuka kudaro. Ziva kuti wakutofanirwa kudiridza. Kwete zvako zvokumukira mazuva ese uchingodiridzira, uchingoisa masaifoni uchidiridzira. Ndimi vanhu munotikwidzira bhiri redu remagetsi imi.
ndinofara. Ndatenda nedzidziso yako. Ndatenda nedzidziso yako. But usatenda ini kwete asi ngatitende vanhu vedu vesepu ivo vakauya nedzidziso yedu iye yakanaka kuti ivandudze kurima kwedu nekuchengetedza mvura yedu. Chokwadi. Urege kusarira mashure chamwari senhembe. Kubvira nhasi musangano yesepu nenge nchisvika. Handitika tikatevezera zvamunotaura zvichatibetsera mukuchengetedza mvura yedu yemadhamu. Tichati nini mayaba machikaro vakauya togara pasi totaura nayo nyaya iyi. Handitika hauni apo kutotaura semurume zve vakomara.